because zvatotaura tingatamba nenguva tichiti hey, God is in it, God is in it. Guys, kana pane vanhu vari kuZimbabwe ngavasite sit down. Patorongwa muno muSouth Africa muno mune mapato anofanira kutozobatsira vanhu ari toda kuti zvezvo zvitoitika. Ndonga vatatu vane Zambia vari kumboropinda munyika yaSouth Africa muno vana meni Mashava vakataura, vana uyu anga ari president weDA ava futi nepati yake akaitaura nawe, vana Malema vakataura nawe. Mune vanhu vakatowanda vakatotisapota than kuti titi kwaichi guys isingatitoronga iwowo. Fourth Chimurenga ndobva kuti itorongwa, but fourth Chimurenga airongwe tiri muZimbabwe. Hamuna muhondo yemulinga muri mukati yomuhwena muri kati menyika yenyu because hamuna zvombo. Moenda kunze mosvika munoita reaction muriko. Ivo vakada kukroserai hazvibvumirwe vanosungwa muvaita chipopoka because ivo vanenge vasina mvumo, ndimwe mune mvumo yekuti zvimwe muchiita mukati menyika iyoyo. Animaona ivo vakati isita kuyambuka nekuti kwai madivharira border zvoida zvichafamba zvoida zvichakirosi chichi havakwanisi kuzodza kuti vari ngati meimwe nyika imwe ndi mune mvumo yekusunga matomo. Zvinhu tikuita chazvika kana kuna vanhu vari kuZimbabwe they must react. Totobatsirana guys, zvinhu hazvadi jesu ende hazvidi nyena futi. Munatoera zvokuti kwa God is in it, God is in it. You can take another 50 years kuti God is in it, God is in it. Hakuna kwati tichienda tichingotamba nekuti tingotamba nezita raMwari. Mwari unopusha unozvipushawo. Mwari angamuri kupusha munhu anenge achizvipusha. But then kuti God is in it ndakarara pambedha ka apa pakabikwa pasoro pangu kana kunongoidza ngoti God is in it, God is in it. Sadza rimbowi kuchangoidza manje kusvika mangwana ndingoti God is in it. Dumbu rangu handinofira kazara. So guys, let's react and let's make one thing. Ngative nechisungo chimwe chete tisunungure nyika yeZimbabwe. Vachamisa vanhu rubatsiro. Ende munhu ataura kuti koda kurongwa zvimagrupu kana ndinotori chokwadi. Ende hondo hamuna hondo imotangira munyika. Hondo idai kunze. Kuti uya kutozobhesa muSouth Africa kuti unobhesa kuZambia munonyepa Mnangagwa unostepa down because mabarracks ese akavhota out Mnangagwa andi advantage yatinayo so far. Mabarracks ese akavhota out Mnangagwa saka munhu unobatwa mutoza kuti asitova kuna cabinet inonzi kwainzi inekwa family vana vese vaMnangagwa ngavadzingwe mucabinet havadodiwe zvose zvinokwa pamemorandum most address zvinhu zvinofamba but yadangora pachinyepera richijoka mumagroups apasa inofamba kaudongwati vana tosangana munzvimbo yakati tosangana munzvimbo yakati kuembasa yakudi kutomboendwa because kuembasa havane inako vanhu vaimhuka adi tinovhara vanopinda nemari dzavo tikudziona sakutoshandira mabhodha isusu nemari dzavo dzinhamba dzinopinda vane mabhodha muri kupinda mari inorwadza nyika ichisafa asi nyika sangana mishonga zvikwata sangana hakuna kana zvikoro kunyika hakuna kana makliniki kunyika asi bhodha rakazadza mari hazvitomboiti andi tinoiloka mari iyoyo tikailoka for 10 days unonyepa unostepa down imbavha yeye asi munhu yangaruwe naye sangoseka chingoti zvakati dambudziko leadership yedu iri kumberi haiti support tikuchema leadership yedu ndoye mukanzvikatadza zvika zvida kuudzai opposition yakata kana city muZimbabwe mukati tikangotadza this time vanhu vese tobva tachinja todzita kuti hazvakangofanana reka tingovhotera ZANU-PF yacho because hatina leadership. Guys, let's react by this issue. Makanyatsa kuzvinja ndofunga gurupu rakanaka kuti rine munhu wese ari kuAmerica, ari kuZambia, ari kuMozambique, ari kuZimbabwe, ari kuSouth Africa uri kunzwa nyaya dzitogwa mugurupu iri. Kana muchikwata forward kumaero gurupu yamimi munawo nawo ifambe tochisungo chimwe chete tiwane bhesi ratinonogara tione kwatinonokumbira titange hondo kunosunungura nyika yedu. Hondo yasinongoti tiri mukati menyika yekwekwe kana mukati menyika yemasvingo hazvitomboiti because muri pasenda vanokuuraya zuva rimwe chete but mukaenda kunze kwenyika sezvavakaita pavanga vari kuMozambique pavanga vari kuKenya vachigwana simidzi isu ngativewo kunze tichigwa nembavha. Tsamba inogona kubuda guys painobudira ndepekuti imo muSouth Africa mune maopposition party arimo vari kusapotwa imwe another opposition saka tsamba panogona pakafambwa nechannel iri right through nemaopposition tsamba inobuda ende vanotibatsira kunovhara that border variko because makada kunzwa mastatements avo anotaura maleaders emamwe mapolitical parties vari muno muSouth Africa they need a change in Zimbabwe. Varimo vanhu vakawanda varoda kutibatsira saka chiri kungodiwa chete ndechekuti isusu toita upfront totungamira vanotibatsira varimo vakazara mapolitical parties varoda kutibatsira vari muno muSouth Africa vari kuBotswana vakawanda. Even security force yeZimbabwe yeshe kubva kuarmy kubva kumapurisa vari kuda kutotibatsira. There are more than 80% vari kuda kutotibatsira kuti zvinhu zvinake because most of them they are suffering.
vanhu vari kudya gaizika havana kuwanda vanhu vari kudya nyika iyi ikozvo zvavauda kudya nemidzi yacho vashoma shoma vanhu vari kudya but the rest we are suffering ikozvo tase mavhotero akatiwa mumabarracks mese Mnangagwa haana masoja akamuvhotera haana mapurisa akamuvhotera has been voted out saka those pressure groups resecurity riri kusaidi kwemacitizen chavari kuda chekuti macitizen mutange chete that's why makaona iko zvinoti kuti kwakatorwa pfuti kwakatorwa mauniforms akapiwa border gezi bose Mnangagwa akatoona kuti kuru rese police kuru zhinji rese army arishamudi ndosaka akatora pfuti akapa mayouth eborder gezi onozvo kwakazara kune divi rine border gezi rakazara border gezi yakangomira chete kungoti vanhu vakangoti demonstration mutown kunofiwa hadi kunyebereka isi kunofiwa because pfuti dzakatorwa mabaraki mazhinji achisina pfuti dzakatorwa dzakapiwa border gezi mauniform iko kuti mukaona musoja ane uniform nyowani haasi musoja iborder gezi mukaona mupurisa ane uniform nyowani haasi mupurisa iborder gezi yese iyoye saka iko zvinozvika the advantage ndeyekuti tikatangira kuno kunze especially mamwe maborder ese atina basa noisa naBotswana chiya atina basa nawo the main border rakabatanidza this southern africa bad bridge border tikangori closer iroro just for 4 days it will be enough tikaona kuti vanenge varesista ka pressure tinotanga futi chimwe futi kuchivhara tikazviita izvozvo 4 consecutive in a row ndoona tichibudirira in this time because madhara evarumeka madhara ayapa achisina vanhu vasapota even imo muzanupf chemiko zvinozvika hamuna kana kutombomira zvakanaka nenyaya yekabhineti iripo yakarongwa yei hazvina kutomira mushe mukabhineti yavo chaicho yakarongwa naMnangagwa yei hazvina kumira mushe pakungodiwa support especially sure ruzhinji ngatitangei tikangochitanga chete varumeka vanotisapota vakawandisa hayo chendo chokwadi icho ndosamanza pakuti pandaura pamusoro pandati panapa ndofunga tine ma-MP asina kuwina achiri ma-MPs edu tine ma-councillors asina kuwina achiri ma-councillors edu handiti vanhu ivavo tinotovada kuti ngavauye pagiraundi toita chimwe chete tosiya avo vari kushanda avo tovasiya vachidiri vachishanda isusu toita support yapresident tobatsira president neimwe nzira tiri kuno kwetiri totogara pasi ndofunga tikati okay munhu wese anozidzata wakazvipira let's meet in Pretoria or let's meet in Polokwane because ndio nzvimbo dziri padhuze nebhodha toti let's meet in Polokwane toitwa nzvimbo yekuti tinosvika kupolisi kumba tikumbira kuenda panzvimbo yakati polisi yemuSouth Africa hairambiri munhu as long mauya mune memo ine musoro ende vari kutofara kuti vakanzwa pacha maZimbabwe ane musoro kusvika pakadaro ari kuda zamati nyika yoisununge because South Africa iri paburden guys nesu maZimbabwe iri paburden guys asi kuti totokumbira kuti tiri tizotangira honde yedu muno tibise ngwende dzinobira nyika dziri kuZimbabwe tiri muSouth Africa tosvika tonogara pamesina paya traki rese rataona vedu imwe mapinda nepi mimi awa isusu tapinda nepabad bridge border okay tikumbira kuti muri tene munoudza kuti pakumesina hakuchaendwe kusvika Mnangagwa abva muofisi chabvondoka tine imwe pashe yekuti nyangwe mega mukazviona kuti munyatsoona kuzviswaka zvinhu hatiputse chinhu chomunhu kungotendemudza tiraki kungotendemudza bhazi kutendemudza kombi kutendemudza motikari kuti dzokerai kwamabva iri kubva kuno kutoti thank you imimi kuZimbabwe hamusi kuzoenda amagudzi atina wakada thank you imbonopaka imagudzi enyu kusvika Mnangagwa arizaina because Mnangagwa haana kuvhoterwa muZimbabwe Mnangagwa akazvigatsa paupresident tiri kuti no go area kusvika Mnangagwa ava border bridge border haisi kuzooperata tichipedza izvozvo toopandazati chinonzi zim borders hatichachide mborder kana uchiri padagwa inonzi zim borders hakuna mota inopinda muborder handili chinonzi zim borders chabiswa todosunga nyika kusvika nyika yanyatsokana vakati chabvondoka tobva muno tichinoparadza bad bridge border riya tichiriparadza tikariparadza bad bridge border tikutokwidza tichienda kumusoro ende vambofa vakatigona zvizvo zvadovatenza ende kuzosvika kwedu tichisvike mubhodha muya Mnangagwa unenge atosunga unenge atobva mosi because nyika dzimwe nyika aiwanozvo isi zvoda kuuya kuDRC tizvoda kuuya kuZambia tizvoda kuuya kuMalawi tizvoda kuuya kuMozambique tizvoda kuuya pakati
zvoita sei iwe uchinzi hauna kuvhoterwa uri kunzi wakanonza mavanonzisa mazaudza because ndiye akanonza mazaudzi munangagwa hatimude we must step down ngaabve asi tikada zvati kwatida musiri muzimbabwe hatibudire vana venyika ngatiuye kusouth africa tigare pasi naanc chaicho totanga kuenda kuanc hatimendi kunana malema we go to ANC offices tonotaura nhau dzedu isi tafunga kuita zvakati tiri kupa kuti mutibvumirei kuti tisunungure nyika yedu because tiri bhadheni mukati menyika yenyu